but mukati manheru ano mufriday ino mushure mekugamuchira rukoko unopinda mutaime kunamata uchifunza kuti Mwari kusangano inga maunganidza muri kudei nekuti Paul anotaura kuti I did not come with enticing words. My God, my Father. Kureva kuti taneta nechinamato chekuparidzirana zvisina kubatika. It becomes a cult, it doesn't become a Christian life. But Mwari vanotsimbira zviverengo zvadaverenga zvakuda kuparura munguva pfupi inoteera Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndine musoro wenyaya watoda kufamba nawo kune vanofarira zvemusoro wenyaya. Unotaura kuti the seal was broken. My God. The seal was broken. My God. Ukanzwa pakunzi seal, basa reseal nderekuvhara. Kuti ndikada kuvhura nyangwe ndikachipenutsa hapana mvura inobuda. Kana mvura isati yanwiwa muranda, unogona kuchirarisa nemuto waunoda, but ugorohwa nenyota but usingagone kunwa mvura. Unotenderwa kutobata mvura, kufamba nechigubhu chemvura, but une nyota inofanira kupedzwa nemvura, but wakaibata but usingagone kuinwa. Kuna kuti theme yandoda kufamba nayo muEaster conference, ndekuti the seal was broken. Nekuti tine varwanda vari pakati pano vanonamata kuna Mwari, vachitaura tinotenda kuna Mwari wamasimba ose, vachiteka mabhanire neyunifomu dzeruwadzana, vati vachiti tinotenda kuna Jesu, vati vati zvakavharwa pavari zvekutenda hazvioneke, zvinoonekwa mukutaura, vati pane imwe dimensions yandauya kunotaura nevo iri kudiwa naMwari mukati memadekwanano, nekuti pane chaunoda kuti unzwisise muranda, kuti pane yakaitwa paKalvari, pane zvakaitwa paKalvari, pane akaroverwa kunyange zvakakanga ari mulombo, wakazvininipisa kunyange zvakakanga ari mupfumi, wakazvininipisa kuva murombo, kuitira kuti isusu tinobva kudzinza rinokurozi enda kuCape Town, but haufa wakafamba nemota. Ndori kutenga mota, but kana kwako pane chidzikitiro kasi zvisimbiso zvakaiswa zvisingakutendere kuti upfuure, zvisingakutendere kuti uchibate, zvisingakutendere kuti zviendeke. Ndakauya kuda kutaurira muranda kuti the seal was broken. Ukanzwa pakunzi the seal was broken, we've been given access. Kalipa takabahaya, we've been given access nekupinda pakavharwa. Dakasiri Jesu, vamwe vedu tingadai tisiri pano, ndokusaka pisane naDhavhidhi anotaura achiti Jehovha akanga asiri kurutivi rwedu, vavengi vedu vakadai vakatireka, nomusaroyo kudika zvakanaka here. Dai Jehovha akanga asiri kurutivi rwedu, patinobva kune hondo namative edu anosiyana, nekuti kuna kuita sechimukadzi uyu unopengera. My God. My God. Ndokusaka musoro chabatwa panyama ndeti, ndopachona ndogona kurova prayer kupfuura ndikuita. Ukanzwa pakunzi seal mission, the point of seal is to open something that was closed. Ndokusaka bhuku uri kunzwa kuna Revelation, zvinonzi ndakatanga kuchema, ndaona pane bhuku, bhuku pandakaritarisa ndakariona rine zvinamiso, ndakariona kuti bhuku iri rine something, ndakariona kuti bhuku rinogona kuudza breakthrough, but pandakaritarira ndakaona risingagona kuvhurika. I was not even worthy to open it. I was not even worthy to open the book. All I could see that there is something in this book that can give me breakthrough. But pandakada kuritarisa, kuna kwenye meso wangu akatadza kuriona,
akasvika chini nyarara vanane kodzero yekurifura vafundisi vakatadza kurifura vakanga varipo idhatiera vaprofita vakatadza kurifura vakanga varipo idhatiera dati vavhangeri vakatadza kurifura dzewedze ifeni vatungamiri vekereke vakanga varipo but they were not worthy to open the door. They were not worthy to bring healing unto your nation. They were not worthy to bring breakthroughs unto your children. My God, my God. My God. And Jesus cried out again in
kudzima wakanyorwa pamusoro peupenyu hwenyu mama, kunyararidza mamhepo ekumusha kwedu, nokuti kwisarema yaDhavhidhi muranda inoti I sought the Lord and he answered me, he heard my cries, and Jesus cried again with a loud voice. Silence zvinonzi hazvibudi, nekuti kune zvinhu zvinochema kwatinobva kwatakaberekwa. Kune zvinhu zvinokuma zvinogona kutaura loud pakupfuura kuchema kwako, but ndinoda kuti unzwisise nyaya inoitwa naMeshaya. Unoroverwa pakuchinjikwa, unochema kuti Baba vandisiyirei, unozochema zvakare with a loud voice, kunyararidza zvikwambo zvekumusha kwenyu, kunyararidza mweya yemanjuzu iri kundinzwa, kunyararidza ungotani unoti uri nomona nyika ino. But that voice is a liar. Vaidaniso ainyararidza zvinhu zvikunyomanaizwa. Kune tsika yekunomaniza sin, nopikwa nekuti pane our own authority, but we are not controlled by that. Because pane siyo inoenda kodzima rugwaro yakakufurwa, zvanzi Jesu akachema zvakare with a loud voice, and he gave his spirit us. Haana kumanikidzwa mama, haana kukuti nekuti mandura. It was upon Jesus, iye pachake, kuti nekuda kwezvioni handikone kuramba ndakanyarara. It was upon Jesus kuti inini chandinozviwa ndine vanhu vangu pasi, nekuti chandakatumirwa naBaba ndechekuti for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Sakakuti no. This is the mission that was bestowed upon my life. So he cried with a loud voice. Next verse inobveti koma. Kwekuti ukanyona ndachema haisati yapera. Tinozopedza bhora kana vhito yarira. Refu rinotenderwa kupinda maextramination. Sati zvinotenderwa kupinda mapena. Kana zvine kuti zvapera kusvikira iye pachake aita the spirit, kusvikira iye pachake aona kuti matransaction ayakapedza, kusvikira iye pachake aona kuti yapo, kusvikira iye pachake aona kuti hakuna mwana anoita rope, atiberekere Satani, hatina mwana anoita ngochani, atiberekere kuti Satani afare, ati hatina mwana anoita ngochani, atiberekere kuti Satani afare. I'm not intimidated by the devil. Jesu pakuchema pakupedzesera uri kuchemera nyaya homosexuality, wadominata kunge zviri normal, zvekuti munhu akazvarwa ari mukomana anoramba mukomana. Satani gets away with the violence. The sin was broken. Hakuna chinonzi appetite zvekuti ndinonzwira mukomana ndinonzwira musikana. Zvakaitika risati ravhurwa, parakavhurwa takuriverenga kuti Genesis chapter 1, he created man and woman. Harikabadosha kabahaya. He created in the image of God. Saka zvakakuti we don't normalize homosexuality. Akanika nandiregerezwa kuparidza izvo zvinhu zvandicharegera. Saka God is God. Until the next time we pray. We don't normalize sin. Moya kwezvikombe ruda kuda mwana mukomana. Get away Satan. Oh Jesus, he cried again. Pakuchema. Unongati he gave his spirit up. I got. Nekuti ana Judas. Itsika yenyu kuti munofunga kuti muri kugona.
pavuna. Nopatino kakuti siu manje. Yebo tepe. Chizikitiro kapape.
yakapindwa nevaprofita. Hebrews chapter 11 verse 12 and 24. To Jesus the mediator of the new covenant. To Jesus the mediator of the new covenant. To the sprinkling of the blood that speaks the better way than the blood of Abel. Was to give access. Come on, hip hop. To give access to the Holy Ghost. The seal is being opened so that you can understand the word. To give us access. To understand that with God all things are possible. Yes. With the word of holies, the blood of Jesus. You need to negotiate on my behalf. So in other words, it's bring a relationship with the God and humanity. Come on. Your body. Jesus. inofunga kuti ine urombo iyo isina. Come on. Naza isi zvakaiswa naMwari mama. Hallelujah. Come on. That's why mindset ya urombo unogona kumanage kupinza vaparidzi from Zimbabwe uri one. Yes. Yes. Come on, brother. Mama. Come on. Usina kugarirwa kanzi. Unogona kupinza vaparidzi uri one. $1,000. Only one.
We don't stop the gospel because of man. We've got Jesus who is the author, the finisher, of our faith. You are able to appreciate the servant of God only one. That is our will when you are in time with a big water. You run business by yourself because the seal was open. If I be a true servant of God, and I need a true servant of God. And I was sealed as I need to go. But the ministry of marriage is and we're here to stop it now. In the name of Jesus. You understand? The seal has been broken so that the ministry of God can be done. If you were Jesus, why is it done? My God. Because we give a resemblance of who Christ is. The seal has been opened. You know what? If people think we preach for money, they are wrong. Because kufamira Israel pano. Daitaita zvemari taita Mexico. Kuti vana Krista regedze ndene ndimenda kadeni. Bishop of Reverend Avil. Hallelujah. Just to tell you that the seal was opened. Takamudera takapani. Ini ndinotekesa huku ndinoona kutekesa huku. Saka mari huku inouya kuita kuministry. Because without you issue we can't work. Without you kuna we can't work. We are a part of Christ. That is supposed to edify the name of God. Saka kune vanhu vanetsika. Nekuti koka chiri nokuti anofamba namishi. And it's much that you like to back and not muri mapenzi ewanhu. We are running our race of the seal that was opened for the ministry. But the church should really know kuti vanoita basa raMwari vanodyira paaltar. So ndinonzi dziri kuona vatumwa dzichiti mashurai kutora advantage mashurai. Hapana chavanoziva varegererei I came to redeem them. Hauna kutengwa nezvinoora iwewe sirivheri kana ndarama, but wakatengwa neropa raKristu, ropa rinotaura zviri nani kupfuura ropa rekudzinza kwako. Kudzinza kwako kune mari, kudzinza kwako kune urombo, kudzinza kwako kune kurapa, kudzinza kwako kune kuimerosa, kudzinza kwako kune kudzidzira zvenhu zvakazviu zvadefezheraya. You participate in that race in Cape Town. Uri rocha, get away Satan. Waita makore akawanda kusimbwa chauna kana chauinacho. Ndakada chokufoseredza kuti nyangwe angasingabvumirwa kuita kuenda kunoupinza. The
yawe nzira yamakamona ngoya mutamona wozoke my God vachene abana kumukwa levese amkuya wako wakafa zvekushabeka zvakafa kururakushabekera kafa mukatesa nematomsto vati kune vakakurira matomsto kakubuda kakugaruka siwichi broken yavhurwa seven yapa access mwari vakuita matransaction nema-exchange things are kuitwa paris. I hear the transaction being done. I hear my contracts are good for my pano. I hear my business are good for my pano. I hear my appendix are good for my pano. Didn't you do good for my cheese and my brother man and whatever? Then you didn't have my transaction. They're gonna get them a transaction. I love this way because the bishop can do that transaction. We talk. Yes. The bishop not today, man. Papa, yes. Bishop today. Yes. Why worship? Much transaction. Transaction. Kuti saka mbona mama tabo. Apa sifunzo kumshako kuno zvekuti kuna akambozvita isusu tina protocol breaker given access. Saka I would rather stay in Christ Jesus than to kuremekeza the protocol that doesn't give me salvation. Saka ufana kuitwa matransaction ekuti vakutoziva ainokumona kuti wakakudzera kupfeka gauni rekuteki kwete remukapu kana kuri kwenyu wewe ndiwo kana kuri kwenyu uchandaidze tambo but Jehovah vanzi curtain ravhurika. I've come to make a transaction. Vanasikana vese kumushabako vakanza varewe distance havutana kumwe. I've come to make a transaction. Zvakaza zvivatike ukamasisaina uri paone place. Akuya kunobvisa zvinaniye means spirit. Zvinomabvisa vanhu. Unozva kune vanhu vanofambiswa vane tambo. But Jesu kuti you know what? Kune vari kufara kuti aiwa tikumborera makalife kemukepa. Ukadla kuipo vati ndokulowa life. Kune kumwe kuri nani? Kune kumwe kuri nani? Singazivi. Patiri kutoshuvirawo nesu. Isati pane siwo rakavhurwa. Ndorapo tito kuti kana taakufamba murani hatifambe nekuona. Nekuti kuona kunotudzota zvinobve. Kana kutenda kunotudzota you know what? Muchangoita make a way. How you're going to do it is not my part. Because pari ipapo chidzingiriro chichivhurika. He gave his life. Ndomba unonzwa manje bhuku yoti vatene. Kwete vanga vakamuka. Come on. Vanga vakafa. Vakatanga situation. Tine vanhu vane zvituna zveupenyu. Zvakafa. My God. You are walking but you are dead. Your life is dead. My God. Unoona zvinoda kutendera pakakafa. But vachene vanotenda. Pakavhura chidzingiti. Vanoziva kuti Mwari ndiani. Patakatsemwa nematombo akatanga kusimwa. Zvakatsimbirira. David ikateramira. Vakatanga kuvhurwa. Zvanga zvabviswa muguhu. Vakatanga kuvhurwa. Mazita anga akadeketerera. Vakatanga kuvhurwa. Mari dzanga dzakavigwa pasipepini. Vakatanga kuvhurwa. Zvanga zvakaiswa mumanjuzu. Zvakapidzwa mumaoceans. Zita rako is I see in the realms of the spirit. Pane vane mazita akaiswa munyama. Akanofushirwa varimo. They've been toiling around for a long time. Gubu nayo. Vati pari kuda mumwe. Vekuti akuratidza resurrection power. Ndopa akushimudza vatsvene. Vanovimba naJehovah. Those that trust in the Lord. Unlike him
shaken. 10,000 may come on this other side. Can I have the follow? 10,000 may come on this other side. 10,000 on the other side. But they will scatter. My God. We preach every day. My God. Your marriage is dead. Your matrimonial bed is dead. It's dead as I speak. But I thank God for this access of the resurrection power. I thank God for this access to deal with those for humanity and the broken hearted. My God. My God. My God. My God. Situation yako nikutenda basi nafuna zilonipa na mara ndokusaba ujitwa baroma mrani those that trust the Lord whatever we put to share I've been given access to enter into the Holy of Holies. What no eye have never seen, what no ear have never heard. We operate spiritually. Our weapons are not carnal, but they are mighty. For we do not wrestle against flesh and blood, but we wrestle against principalities, powers, and the rulers of darkness. Access has been given. But general Muslim, wrestling is
But look at the thing, which is true. Yeah. Come on,
mwana paka kwakutsemuka nekuti vanhu vamuka makamutizvizirei ichakaona basa chikamupa kambanika makamutizvizirei meseji yezvinoitwa inofamba makamutizvizirei kuti zvispiki izvozvi akabva kwanga achigara wakangoereka nakudzi nomwe murume uya ugare pamba pamutoni peireti makamutizvizirei okuti zviri kufamba sei unoziva kuti zvinotanga kufamba mauya acho kuti makamutizviziva here kuti the report has been changed makamutizviziva here yamaiziva handiyo yako saka murume wezana paanonzwa mafunga ezviri kuitwa naMwari hakuporofita noporofita manje akizvondozvanoziva handingouya pauri mumwe nakidzwa nekuti zvezakana My God. Yes. Thank you. vaita zvavanofunga kuti vareva mashoko vaisa malimitation haiperi isati yapera zviro kwazvo